mwanakomana waMwari wakanetseka kwazvo neJerusarema rose naye. Vaiva neshanje mambo Herode vaida kuraya Jesu mwana waMwari. Hanzi kana madzokera uyai nepano tigokuitai makorokota. Vaiva neshanje mambo Herode vaida kuraya Jesu mwana waMwari. Hanzi kana madzokera uyai nepano tigokuitai makorokoto. Nekuda kweshanje Herodhi wakafunga kuda kuraya mwanakomana waMwari. Zvino unotuma vanhu vake kuti vauraye vanakomana vose vakange vabarwa muBheterehema.